Dumela bakulu, the Nyame Tijan is here. I am back kunge musana ndadzoka zvekare ndine ma-updates nyaya dziri kuitika, nyaya dziri kutora nzvimbo, zvinhu zvese zvapa position. Mwanakomana wava Mugabe akadzokera kunyika yechiberekerwa after aparamura hombe dzake dzanga aparamura muno mujoni. But now nyaya yakupisa izvezvo inyaya yekuti mukomana ari kunzi akasiya atuka Mnangagwa ndobva atiza bvaenda nogara kuSouth Africa, but iri zvezvo ari kunzi adzoka atambirwa in peace, haana zvaaitwa, angosvika nekungogamuchirwa zvinhu zvekuti dai vanga vari vamwe vanhu vakazviita. You know the story, man. You know the current situation is so kutoti kunotori department vamwe vakabeja nekubeja kuti anyone anenge angoita that mistake yekubuda offside achinzi ari kuda kutuka nemutungamiri wenyika vari kunzi anofanira kunge achita se achingangurwa. Iseda makadzinzwa nyaya dzacho kune masecurity guard vamwe vanhu akatozodzi akanga aonekwa achinzi achitukirira. The next thing ndobva asungwa ipapo achingobudiswa pabeu ndobva aenda bvanzi azviuraya. Inyaya dzataurika, nyaya dzinenge dziri kungotenderera, but this issue iri panape iri kunetsa because vanhu vakuda kuchinyatsoda kunzwisisa. Yes, vari kuti tazvinzwa tazviona kuti ane mari ndiye mukuru, handiti murombo arove chine nguo. Tobias akasara arimo mukati, but this guy akabva atonzi ipapo. And a lot of Zimbabweans were even asking kuti iwe saka zvinofamba seiko pa situation iyo yekuti nyaya inongonzi munhu angonzi abatwa akusiwa, but zvinoitwa vamwe vanotanga vaendeswa kulindela unogara chenchi, but angonzi achingobuda straight from the court zvikanzi muexcote aende kuora tambo anoningirikina. Nyaya dzese idzodzo tichazoona sana tichiexplainerana tichionesana kuti zvizvi zviri kuitika. For now regedza tinange pane nyaya iri kutaurwa naMr Temba Muliswa Sabhuku Bhuru. Vari kutaura kuti zvoni Bellarmine is a very lucky young man such that today he gets another chance at life. He should indeed be thankful because he has been very generous to their family after all that he endured at their hands. The current administration has ignored how they still have multiple farms, some which are leased out despite the police position for one man, one farm, and still the boys have failed to utilize that advantage. Personally, he insulted the same president and went to stay in SA, but today he is back home again. Any otherwise young man would change his behavior, for he has continually exhibited shameful behavior. The other brother has been involved in drugs and it's staggering considering the legacy which their father left them. Mugabe is an African icon and his legacy deserves better behavior from these boys. The violence and erratic behavior should stop. Tinofanira kubika doro kumusha kwana Gushungu because mepo dzacho dzawandisa. That's Temba P Muliswa ndo mashoko avari kubuda vari kutaura panapo kuti aiwa doro ndo tinofanira kunge kunyengerana. Nyaya idzi dzinonetsera pakuti isusu tanga tisiri kutozviziva kuti mumwe wacho the other brother ari kubata zvinodhaka beat kuti hupfu itape zvinodhaka zvipi madrugs api ari kunzi ari into drugs. Zvinhu zvekuti zvinongoshamisa nekusiririsa at the same time. Vamwe vanenge vachiti vana veZimbabwe ropa ravo rinenge rakupfuka, unenge wakungozvara anonzi mazumwa, vanhu vanotaura zvakasiyana-siyana, unozonga vanhu vanotukirira at the same time. But that is not the reason why we are here. Tingori panapa kuonesana kuti according to Temba Muliswa zvaari kutry kubudisa point ari kutaura panapa, ari kutaura kuti zvoni Chatunga Mugabe aregererwa kana kuti akaregererwa naPresident Mnangagwa. Zvezvo kunonzi kuregererwa in advance because we all know kuti nyaya yakaita seiyoyi tinozviziva. Pane mumwe certain security guard amene kana maikanganwa nyaya yacho kunzi akangobuda achinzi anga atuka mutungamiri wenyika ndobva ateerwa ikoko bva abatwa makaona zvakazoitika ndozonzi anzi akangoenda mukati bvazonzi azopuwa bail after that bvabuda achinzi akazvisungirira akazviuraya. Handimukuona nyaya dzacho dzinenge dzakuitika, notinonga hatizozive zvedu kuti kuzozviuraya here kana kuti kune vakazoteerawo vakanopedzisawo ikoko, hatizozivi kuti zvikanyatsofamba sei zvikanopera sei. But
inyaya dzimwe dzekuti dzinenge dzichiitika munzvimbo, nyaya dzekuti dzinenge dziri kuningina. But this young man honestly speaking zvinhu zvikuratidza kuti kumufambira mushe, even mukatarisa the way yemasvikiro akaita, the way akaningirikana, zvazvingori zvinhu zvekuti zvanga zvakarongeka from day one. And tinoda kutarisa futi pane the issue, nekuti ndiri kuona vanhu vazhinji vanga kutoramba vakutobvunza kuti chii chinozoitika kuti umwe munhu anozombotora mamanzi 6 months what achinzibonza amboendeswa mulindela umo, ambobviswa palindela ipapo ozotanga kuzonzi akuda kudepotwa, but havana kuningirikana. And a lot of guys were asking kuti how far nyaya yanyoka yemabhunu, because nyaya yanyoka yemabhunu ndio imwe iri kutemesa musoro pakatonzanzi pari kudiwa extradition kuzodidi. inyaya dzekuti vanhu vanga vari kubvunza zvodii manje, kuinga Chatunga zvinhu zvake hazvina kutora nguva refu one, angogarawo tingangoti 2 months manje ananyoka yemabhunu akatodarikira gore ratodarika ari mukati. What more, this guy angogara 2 months. Yes, ichokwadi ichocho muri yeZimbabwe, zvinhu zvokuti zvine zvida kuti vanhu vange vachizozvinzwisisa. Nyaya inenge ichiitika kusiyana kwemacases acho. Pakesi yanyoka yemabhunu mari ndio inenge ichiramba kutamba. Imagine kuti lawyer anenge akutongoita pezera akutongoita zvekutongoti ndakungoitawo zvinhu zvemurudo vanenge vachibhadharawo malawyers acho havazokwanisa kunyatsocover mabills acho ese vega. Unoziva kuti mutoro wacho unokuremerawo as a human being, because awotasa kuti vana veZimbabwe ndivo vanenge vachiti vari number 1. Yes, ramba wakadzvanya ipapo ita kudai soroverera uchidi, but zvinozongodzoka zvongodhakwa at the end of the day. Zvinhu munongosarira nyaya yacho yango yako wega, like kunozongosarawo ma die hard supporters ako, ma die hard fan ako vekuti vanozongouyo vakuita se vakutongomira newe. That is the issue inoitika, that is the situation. Saka haisi nyaya dzekuti dzingakombewa. Dai iye nyoka yemabhunu wacho anga ane strong legal team inonyatsopuwa mari, ma top lawyers, boss type ma lawyers anenge achiwana acho havasi vaya ma top lawyers, angori ma lawyer vekuti vanongotorwa kunzi ngatitore ningiri. Vamwe vacho ndopezera kuti ngatingo volunteer, vamwe vacho vanobuda kuti takazopinda nyaya dzacho but hatina kupuwa mari, vamwe vanotaurawo zvakasiyana siyana zvakazodai zvakadai. Saka ukaona pakadaro panenge pane ma loopholes akawanda. But dai situation iri the same seChatunga kuti anenge ane ma top lawyers in the country, dai mukomana akazobuda kudhara, because ma cases ake aipomerwa acho dzanga dzisiri nyaya hombe stereki. Ende vanhu vazhinji nyaya yacho yakanyanya kudefenda, nyaya yanyanya kurambwa nevanhu inyaya dze-extradition, because munhu wekutanga akamirirwa. But one thing that I'm sure about inyaya yekuti idzi nyaya dze-CAB3 dzikangoperedza kunenge kusisina zviya zvekuti vanhu vacharamba vachinzi vachada kuramba vachishungurudzika, vanenge vachashungurudzirwa, because vanhu vanenge vakutoziva kuti zvavharana. Muri kuona nyaya dzacho dzikangonzi dzangopera padzinenge dzaperera ipapo, I am sure kuti vazhinji vachataka kuregererwa. Apa makaona pakatonzi pafageza paya those 10 guys ma veterans vakasungwa musi 17 October vakasiyiwa, because pakanzi hapasisina munhu kuti kana vachaita anything or chii, munhu wacho angakavapa kuti vaningirire vasumuke vaite chiitiko ichocho chavakabatirwa afa, ndobva vaita se ndobva vatopardonwa bva vasiyiwa. Saka I am sure kuti apa dze-CAB3 dzikapera tingori nehope yekuti nyaya dzananyoka yemabhunu dzinobva dzangoperawo zvongoninginawo zvakadaro. Ende zvinhu zvinongowanikawo muupenyu at the end of the day, but vanhu kuti vanongofanira kungoramba vane mahopes ekungoti one day is one day, ndo mamirira zvinhu zvakaita. So muri yeZimbabwe ndo nyaya ndandakondiwena ndakakubatira panapa tichingokuzivesai kuti zvoni Chatunga Mugabe ari kunzi aregererwa. And a lot of people were complaining kuti zviri kufamba sei, tiri kuona kuti nyoka yemabhunu hasabuda nanhasi, but Chatunga atobuda kudhara. Musiyano ndatokuudzai kuti timu rimwe rinenge rine mari yakawandisa, and then the other side uyu anenge asina kana sendi, ndo nyaya iripo. But kana maZimbabweans vada zvavo kuti nyaya yacho ipere, vada zvavo kumira nemunhu kuti vachikwanisa kupa enough support, zvese zvinobva zvatonaka.